from the book of John chapter 6. John chapter 6, John chapter 6, John chapter 6. John chapter 6, John chapter 6, John chapter 6. From verse 9. I'll start from verse 8. One of the disciples, Andrew, Simon Peter's brother, said unto him, there is a boy here, which has 5 loaves and small 2 fish. But what are they among so many? And Jesus said, make the men sit down. Make the men sit down. Make the men sit down. So instruction yakapiwa vanhu naJesu, yakapiwa vadzidzi kuti vataurire vanhu, ndeye kuti taurirai vanhu vagare pasi. People were hungry. Zvinhu zvaivapo zvaonekwa chingwa 5 nehove 2 dzine mukomana zvishoma. Jesu audzwa izvozvo kuti zviripo hazvikwani, 5 loaves ne 2 fish. Ndokubva ataurira vadzidzi vake kuti taurirai vanhu vagare pasi. Vanhu ndokubva vagara pasi. So chakatanga apa, it's not the feeding or it's not the miracle, but kuva obedient to the word of the one who performed the miracle. Instruction yekuti taurirai vanhu vagare pasi was not an easy message. After vanhu vacalculate vaona kuti zviripo hazvikwane, pane zvisingakwane zvisingaite, Jesu ndokubva ati kuvadzidzi vake, tell people to sit down, which means vanhu havana kugara pasi pavanga vakudya. Vanhu vakagara pasi vaine nzara vachimirira zvichaitwa naKristu, which means Jesu wakaisa a demand of faith. Faith kugara uchiziva kuti zvatiri kugarira zvacho hazvikwani. Faith kutenda kuti gara pasi kudarika zvamunotarisira kuti chingwa ichi nehove zvingakwana here. So there was a demand of faith despite they were hungry. Bible rangu rinobva rati without faith you can't please God. Ende kutenda kusina mabasa kwakafa. So vanhu pano vari kugara pasi kwete nokuti chingwa chawanda, but nekuda kwekuti Jesu ati vanhu ngavagare pasi. So the first thing was not the miracle. The first thing was an instruction. Tell people to sit down, which means they were standing. Why were they standing? They were about to go. Shoko raparidzwa, but vanhu vakuda kuenda nokuti vane nzara vada kudzokera kudzimba dzavo. Jesu ndokubva audza vadzidzi vake kuti tell people to sit down. Uza hakuna chingabowe Kristu kuti munhu wakauya kuna Mwari, but kana wakuda dzimwe nyaya unotosimuka uchienda uchisiya Mwari wacho. Saka Jesu arikuda kudemonstrate kuti muna Mwari mune full package zvaunotsvaka. Nyaya iripo ndeye kugara maari, kugara paari, kuteerera zvaanotaura. So vanhu vaparidzirwa shoko remweya vaguta, vagutswa mweya yavo. But because of the physical and the natural hunger, they want to move away and to go. So people were already standing. So vhangeri rauya kwavari ririkuparidzwa nevadzidzi nderekuti let tell people to sit down. So panaverenga pati, now there was so much grass in the place, so the men sat down in number, about 5,000. Then I skip. Ndouya pazasi pacho mbishana. Verse 11 now. And Jesus took the loaves, he distributed to the disciples, and the disciples to them that were set down. To them that were set down. Jesu wakati waropafadza chingwa, anyengetera kuna Baba. He had given thanks unto the Father. He distributed to the disciples. Toda kuti one imwe key fact iri pano. Jesu apiwa chingwa, he took the loaves, and when he had given thanks, he distributed the loaves to the Father, to the disciples, and the disciples to those that were set down. Jesu apiwa chingwa, he gave thanks unto the Father. He gave thanks unto the Father. Law number 1 iri pa multiplication panapa. Ndeye kutenda zviripo. Ndeye kugamuchira zviripo. Ndeye kutenda Baba nekuda kwe provision
yezvinhu zviri available. So number one key yemiracle yeupenyu hwako, just thank God neupenyu hwauinaho. Key ichatrigger the miracle ye-increase ne-breakthrough ne-favor muupenyu hwako is to thank God for what you have. Amen. Kana ndiri kunzwika panapa. Jesu paakapiwa chingwa neove, he gave thanks unto the Father. Then he gave to the disciples. My disciples ndokutanga kugovera vanhu. So Jesu chaakatanga kuita kutenda, he gave thanks to the Father. Haasi kutenda chingwa chawanda, ari kutenda Baba vane ability yekuwanza chingwa chacho. So ari kutenda kuva a heart of thanksgiving, mweya wokuonga nekutenda. He gave thanks. So law of increase and the law yekutsvaga favor kuna Baba ndeyekugona kumbotenda provision iripo. Iyoyo yanzi haisi kukwana iyoyo. Jesu paakapiwa chingwa akabata zvisingakwane, ndo zvaanzi neshoko, he gave thanks unto the Father. Baba kudzwai nekuda kwevana vamakandipa. Baba kudzwai nekuda kwebasa ramakandipa. Baba kudzwai nekuda kwechipo cheupenyu hwamunondipa nekundiraramisa nekundichengeta. Ndinokutendai mutsvene nekuda kwezviri muruoko rwangu, zviri muupenyu hwangu, zviri mukurarama kwangu. Baba, I thank you. Lord, I thank you. Lord, I thank you. Ndakutendai Baba mangwanani ano nekuda kwemhuri yangu. Ndakutendai Baba mangwanani ano nekuda kwewanano yangu. Ndakutendai Baba mangwanani ano nekuda kweutano hwangu. Ndakutendai Baba mangwanani ano nekuda kwechipo cheupenyu. Ndakutendai mutsvene nokuti makanaka. Law number one yakatrigger increase ne-multiplication kuva a heart of thanksgiving of what is available. Jesu wapiwa chingwa wakatenda. I'll repeat again. John 6 verse 11. Jesus took the loaves, and when he had given thanks, he distributed to the disciples. Jesu wapiwa zvisingakwane ndokubva atenda Baba. He gave thanks. He gave thanks. Ndoda ndinamate newe, tinamate tese, uite munamato uri kwauri ikoko. Uchitenda Mwari nesituation iripo. Haisi kukufadza. Chingwa hachikwane, hova hadzikwane. But law number one is to appreciate God for what is available. Law number one, your multiplication and increase, is to thank God for what you have, for what is available. Jesu atenda ndokubva apa vadzidzi vake, and the disciples gave, and the disciples distributed to those that were sitting down. Vadzidzi ndokubva vapa vanhu vakagara. So panamboerenga pekutanga zanzi tell people to sit down. Jesu atenda kuna Baba apa vadzidzi vake, vadzidzi ndokubva vapa vanhu vakagara. So vanhu vaiva nenzara ndokubva vaparidzirwa rekugara vaine nzara. Havana kugara nokuti vanga vaguta vadya, vari kugara vaine nzara nokuti ndo instruction yataura Kristu. Sometimes my instructions, shoko raMwari rinouya richiti challenge, rinokudza kuita zvinhu zvinoita sekunge ndo zvausiri kuda kunzwa. Nokuti already these guys were standing, they were ready to go, they were hungry, they were about to go. Ndokubva vaparidzirwa vhangeri rekunzi garai. Tell people to sit down. Naturally nekuona kwavo chingwa hachikwani, hova hadzikwane, asi vhangeri riripo, tell people to sit down.
vari kugarirei? Ndo zvataura Jesu. Maonero avo zviripo zvinokwana zvinoita here? Hazvigoneke. So chingwa chakapiwa number 1 vane nzara, number 2 vanga vakagara pasi vakateerera kuti Ishe vati tigare pasi. But nyaya ndinayo mangwanana anhasi, Jesu paakapiwa chingwa chisingakwani nehove dzisingakwani, he gave thanks. Kutenda Mwari nezviripo, kutenda Mwari nezviripo. Zvanzi pane kamukomana pano kane zvingwa 5 5 loaves uye nehove 2. Zvingakwanei pavanhu vakawanda kudai? Jesu ndokubva ati kuvadzidzi vake, tell people to sit down. Iye apuwa chingwa, Jesus took the loaves, and when he had given thanks, apa handisi kunzwa prayer yekuti I command bread to multiply, I decree and I declare fish to multiply. Ndiri kunzwa a simple statement of thanksgiving, which is a spiritual law, not trigger increase, not trigger the power of God. Kutenda Mwari nezviripo, kuonga Mwari nekoshipa Mwari. Nyangwe situation ichita sekunge zviripo hazvikwani, hazvibude musha, hazvina kuwanda, but nokuti zvambounzwa zviri available zviripo. Father, I thank you for my children. I thank you for my family. Thank you for my marriage. I thank you for my career. I thank you, Lord, for my health. I thank you, Lord. Ndakutendai Mwari mangwanani ano. Ndakutendai Baba. Situation iyi ari munhu hake apiwa zvisingakwani, waita imwe mhando yemumwe munamato, but ndiri kunzwa panapa pane secret yemukingdom, a heart of thanksgiving, mweya wekuonga, mweya wekutenda. Nokuti unoziva here kuti what you have today, mwe munhu haana zvinhu izvozvo, mwe munhu unoshuvira kuva nezvinhu izvozvo, but pane nguva yekuti vanhu tinosvika pakujaira. Do you know, ukajaira chinhu chinoita lesser value, ukajaira chinhu ukava nacho kwenguva refu, chikava chako, chikava chinhu chawakajaira, the value goes down in your sight. Kwete nekuti icho chinoluza value, but the way you see things, maonero aunoita zvinhu, unoderedza kukosha kwacho nokuti unacho kwenguva refu, kana kuti to you it's easy to have it or to get it. Saka kuti uve ne a heart of thanksgiving dzimwe nguva unongonzwa kuti it's one of those things zvinhu zvinowanikwa mulife. Yet pano ndanzwa kuti Jesu chingwa chishoma, hove dzishoma, he gave thanks unto the Father. Zvoreva kuti kana chingwa ichi 5 loaves dzisingakwane pa 5,000 people, sekutaura kwaita Andrew Simon Peter's brother, kuti zvingakwanei, what are they among the so many? Kurati musi uyu vanhu havana kudya chingwa changa chine mukomana, vanhu vakadya chingwa chakabva kuna Baba chaiva nemukomana. It was a platform yekuti paitwe a thanksgiving. Jesu wakatenda, he gave thanks and he distributed the bread to the disciples. My disciples ndokutanga kugovera vanhu. So to me, kana chingwa chaiva 5, hove dzaiva 2, to me is a shadow picture yemunhu wese ari pa this platform nene, kuti zvinhu izvi tinazvo. 5 common sense, mind yako nemaoko ako maviri ayo, akazodza musoro wangu namafuta,
mukombe unofashuka. Mukombe is what you touch, what you handle, zvaunobata. Knowledge and wisdom ndo inokudza zvekubata nekuita. Ropafadzo painouya kana azodza musoro namafuta, mukombe unofashuka. So Peter, ndekuti what you think, zvaunofunga kana zvakafadzwa nenyasha dzaMwari uye mweya wakutenda nezvaunobata muupenyu. 5 loaves and 2 fish. Kana zviri izvo zvakagutsa vanhu vaiva nenzara vakawana zvekudya, pakasara mabhasiketi anokwana kuita 12. 12 is a number inorepresenta the 12 tribes of Israel. Kuda kuti kurudzirwe kwako Mwari vakakupa pfungwa nezvaunobata kuti zvinze a turnaround kurudzirwe kwako. May God use you kurudzirwe kwako. Those 12 baskets are just a shadow picture of the 12 tribes of Israel. Kureva kuti rudziro rwaIsraeri rwaingoda munhu mumwe chete ane 5 loaves nehoyo mbiri. May God use you as an answer kurudzirwe kwako. May God use you as an answer ku family yekwako. May God use you and bless you and becoming an answer nemhinduro yezvaichemwa nevazhinji kurudzirwe kwako. Mwari ngaakupe njere dzakazodzwa neropafadzo. Maoko ako ngaaropafadzwe zvaunobata ive mhinduro kumatambudziko. But the key andabata nhasi, a heart of thanksgiving. Jesu apiwa chingwa chisingakwani nehove dzisingakwani wakatenda. That's your prayer and that's my prayer this morning. Father, I thank you for the gift of life. I thank you for your love. I thank you for your mercy. I thank you for your favor, your touch and your blessing upon my life and my children. In the mighty name of Jesus, ndakutendai Mwari nezvamakatendera kuuya muruoko rwangu zvandinobata. Ndakutendai Mwari nezvakandikomberedza zvamakatendera kuuya muupenyu hwangu. Muushoma hwazvo ndiri kuona nyasha, kutendeka nekururama kwenyu. I thank you, oh Lord, for my children. I thank you, Lord, for what I have. I thank you, Lord, for your provision. I thank you, oh Lord, for my health. I thank you for the gift of life. Father, in the mighty name of Jesus, take all the glory, take all the praise, take all the honor. Every shortage ndakatarisana nayo muupenyu, ndinoramba ndatarisa kwa moyo, ndichikupa imbiri nekukutendai nokuti makanaka. Muzita ra Jesu Kristu wa Nazareta. Amen and amen. God